Madokachere kwawo madokachere tauya nadzo nhau dzozuwa rochigumi nopfumbamwe mwedzi uno wakurume ipapa kwaburika vhidhiyo imwe wagari wokumudze warikuita kun'ara mhandu yeso mapfene arikuita kuramba kudzingiwa mumunda kureketa kuno vhidhiyo yotagoboya yenge iri kuratidza warikuenda kurambidza waChina marori yawo kuti atakureni nematombo pokare zvese zvawanga wachida kutakura ipapa zvatoratidza kuti vana vanoreka vanenge vatsamwa rekai tigoramba takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi tiribe kuzoziva kuti vhidhiyo iyi yakaitika zvochokwadi chere pokare kuti yakaitika rini ipapa kwai kumakaha ndiko yagoitika. Rekai tirambe zvedu takaparinga tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira sei. Uku nyasi uno umwe wemaovheti ari kureketa achipikisana navamunangarwa Ethan Mativela hagonzi nomasiyayo ari kubvumiwa kuburika munyika akuda kutoramba akachengetiwa akatoboeka achienda kuburika munyika kwainge arambidziwe kuburika manduwe pakaita kunyangariwa ukaona zvatanda kudari rekaione kuti zvinopera sei. Musomuvhuro iwo ana Matibelawa waida kupa mureketo kawo akabva warambidziwa nomagwichwa anga atumiwa akanzi aye magwichwa akapuwa $10 pamunhu mubodzi rekai tirambe tichiringa zvedu. Ukuwo geza vanhu vari kunetseka kuti kohokonaya agoseenzesa mazita vanhu vakaita saana Chamisa kuti arekete nyaya yache yokuti vanhu vese vari kutsigira chiwenga. Rekai tirambe takazviringa kuti zviri kuenda nopapi. Iwo ana Chamisa wacho pokare newese wareketiwa mazita yawo waribe kana kubvuma kana kuramba kuti zvakaitika zvochokwadi kuti vari kutsigira iye chiwenga. Ticharamba takaringa kuti inenge ichigumira papi nyaya yacho tinenge tichikunyepai. Ipapawo nyasi zvawadza manduwe paburika kutoti kune vanhu vanosvika vanomwe wapfa vamwe wasere wakakuwadziwa ipo pamugwagwa kawo woHarare uchinoenda Bulawayo panzvimbo yodziva rese kwapo paita tsaona manduwe pagwarashiwa vanhu panga paine kombi poita gonyeti poita rori mhanduwe reUD mhanduwe wanikita kuita kumwaiwa kuti kata mugwagwa wese zvinoita kuhwadza. Dai vanhu vomakombi ndo vanonyanya kukonzeresa waitatu zvino. Hino kuti ipapo hurumende yedu sei isiri kuwakawo irobindawapinda rinoita kuti motikari dzireke kugoketana pakupfuura. Kwai mangwana kwanga kurufanira kuita vanhu vari kuratidzira vanonzi concerned citizens asi ipapa kwai vakanyora tsamba yavo vachiendesa kumukuru wemapurisa iye zvikabva zvanetsa ipapa kwai mutamba yatowanyepa kuti kwai mukuita kutamba imimi ndipo unoona kuti akati aiwa manyorera tsamba yenyu kuofisi isiriyo inini ndinobvumiwa kuti ndipindire nyaya idzodzo. Rekai tione kuti zvinoperera papi kuti zvichaitiwa chere kana kuti zvinenge zvakadini. Vanhu ipapa varondoramba vakamirira. Uko Nadia mabvira kare kwai azosungiwa akutonzi aiwaba anomhosva yekuba mari inoita zviuru 15 zvemari yekuAmerica akabira Matiza Foundation. Kana tiri kunyepa kuti Jozani unoja noziya mhanduwe chinojika nomuseredzero chese chinojika nomuseredzero. Mari iyo inonakidza uchiitambira uchiita zvaunoda nayo vachikusiya asi ivo vanenge vachichengeta havo vachikuziva kuti paunozoramba zvatinoda tinobva takubata ipapo. Rekai tione kuti zvichaperera papi ipapo. Mukureketa kwashamisa vanhu vazhinji nyasi Jacobo Mafume mhanduwe aita kuita kupidiguka kuita kusanduka mhanduwe kuita kusanduka atotanda izvezvi kutoimba achideedzera kutoti aiwaba Geopomona ndiyo tiri kutoda kutoti itore basa rekutakura manyara nokunhadzira manyara anoita kuti wakone kugaya magetsi
Mandiwe jiyo pomona iyo ibodzi iyoyo yaiwana nguwaya unobva waita kuona kuti mari inochitema idi. Wanenge waita kurumisiwa kakona wakati manhanga kutapira aya rekai tore kuno rekai tirambe takazviringa zvedu kuti zvinoperera apapi. Wamunangarwa mangwana kwai wari kuenda kunzvimboyo HICC kuti waparure chirongwa chokusimudzirawo chidiki nomari. Rekai tirambe takazviringa kuti zviri kuperera papi pokare kuti zviri kuitika sei tinenge tichikunyepai zvedu pozvinenge zviitika. Apawo Procurement Regulatory Authority of Zimbabwe yatonzi wakomana tiraitu zvinu rekeranai ino zvamuri kuita zvizvi waguburitsa tenda rokuti wape munhu anowatengera laptop ibodzi, anowatengera pokare iPhone ibodzi, anowatengera pokare iPad ibodzi. Parotobuditsiwa zviuru zvinosvika 10 18,000 plus US dollars pachirungu. Izvi kaizvi unoita kubuda tsungununu mhandiwe, asi palibe chokuita. Ipapa pokare kwaescotisa kupwanya ari kunzi ari kubvumiwa kubhadhara mari yomutero paanotengesa goridhe rache. Ari kundonzi aiwa iwewe unondosiya unondoenda uchindotengesa goridhe rako sokutengesa kwaunoita, wapedza zvopera zvakadaro. Asi iye manje agototora mukana akati ini ndiri kubhadharisiwa juti iroro kuda kubhadharisiwa, rekai ndichichaje vanhu manje kuti anenge ada kutengesa goridhe rache kunze uku unondoti ndatengesa ouya naro pano undibhadhara zvikamu 8 kubva muzana idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai zvedu tirambe takaringa kwazvinoperera. Uko kasanganoko ari tuzi kari kuda kutoti ipapa warairidzi waite zvokuramba mabasa zuva rochi20 nosere mumwedzi uno. Rekai tione kuti zvinobudirira chere kana kuti palibe. Uko kuUK kuBritain kuku mumwe kwedu anonzi Walter Chawanda ana makore 33 mhanduwe idi pachiribe yuko kuhwanda zvokutoti ipapa anokona kupuwa makore mazhinji chaiwo kugara mujere kuBritain ko. Tikundofara kuti abatiwa agonzi akaita zvokubhinya mhanduwe palibe chisvino. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera apapi. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa zvatoshamisa nyasi. Mapurisa okhanzuruyo ekuruleni tenga ari kuramwa mabasa mhanduwe zvokutoti panga pakanyangariwa asi tiri kutenda kuti zvazokuwa. Rekai tione zuva ramangwana kuti wanenge wari kudini zvinenge zviri papi. Ipapa pokare watungamiriri muAfrica medu muno wanoita kakunyadzisa kawanako. Ipapa mhanduwe wakadanidziwa nomukuru wokata akati imi uyaino mwagara apa ndichireketa ndiri pakati penyu tinyepei izvi zviri kunetsa. Kwai wakaita kubvumirana kuita izvozvo wachibva watenda ikweyo kuno heno kuti zvaburika sei. Ticharamba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvienda nopapi, asi dai waribe kudedziwa kukata ikoko paribe chaitika heno. Uko nyika yeSouth Africa iri kufara. Kambani yeGoogle ipapa yagoisa zidande mutande rayo mhanduwe munyika maomo pakaita kunaka. Wari kuita kufara paribe ari kuziva kuti sei wari kuita kufara, asi mufariro wacho aiwa tikundoti happy ka zvakareketiwa naiye Wingy. America iri kureketa kuti kwai kune vanhu vechiAfrikana wangori chikamu chibodzi nokadimbo 1.5% pachirungu wari kukwanisa pokare kuti wari kuda kuti waende kogara kuAmerica. Rekai tirambe tichiringa kuti vanozvikona chire zvavari kudazvo kana kuti paribe. Ipapa pokare toona kuti Trump aita zvache zviya mhanduwe pakanyangariwa aburitsa magwaro anoreketa kuti sei John F Kennedy akapfa. Zvese zvakasobatiwa nguva iyoyo
abva azvibuditsa kuzvitanika kuti bvuu pachena. Rekai tione kuti mhanduwe vanoipedza sei. Pokare vanhu vatotanda ipapa kureketa zvakawanda. Pokare nonyaya yekuti muHarare nedzimwe nyika kunana Joburg Cook kwaive nemizinda yoCIA. Paribe chizvino ticharamba zvedu tichiringa kuti zvinenge zvienda nopapi tokunyepa ini. Kwanyasi mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.